Muri Zimbabwe muri rudadiso. Ndinoziva ndine urombo kuti dzimwe nguva zvirongwa zvedu zvinenge zvakarebesa zvikuru, naizvozvo kuti tikupei zvese zvinenge zvisina kodzero, kuti titse 2 hours zvinenge zvisingaite. Zuro paya ndakawanzwa vazhinji vachinyunyuta kuti vanhu veDrumas Media munobohera kuti munongosiyira panzira, asi tinenge takaona kuti kureba kwechirongwa kunenge kusingaite kuti tikupei chese. Naizvozvo kanhasi tadzoka patongogara kuti tione kuti chii chiri kutora nzvimbo, uyezve tinenge chitiraka kukupai zvimwe zvirongwa zvinenge zvichiitika. Ndofunga makaona nhau yekumhondoroka yemwana akaponda baba, tikakupai zviri kuitika zvakare kuchirumhanzu pakurepwa kwengozi. Naizvozvo kuti tikwanise kuti tikupei chirongwa chese zvinenge zvisingabude mune zvakanaka, motiregerera ipapo muri yeZimbabwe. Regai tienderere mberi nechirongwa. Patakasiyira Zuro toendera mberi toona kuti nhasi zvinofamba sei. Madzibaba vaitaura paya kuti pano pachikoro pane chirombo. Naizvozvo tamirira kuti tichioneka chirombo chacho kuti chinowanika here kana kuti kwete. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ndakubirawo kuti wani munhu andibatirawo ndipewo soti. Toda kuti tiende sabu ndimuchabata ndishi tosumuka pano. Haleluya. Ndobva ndakuyambira nchikudza ichokwadi tisingazotenderani. Handisati mundipe mhosva dzakawanda. Handizika tichabva pano tichisumuka takuenda kunoronda. Tosvika pakaoniwa nyoka, ndipo tichatorera hwema hwekuziva kuti nyoka iri kupi. Handiko. Asi ndiri kuti hama dzangu, hatidi kuti uzoti iwewe chinhu chinonzi nyoka chinokuwadza. Ndoda kuwana goridhe, shedza nzou vari pano, vakasoko vari pano, haranga dzedu dziri pano, ndoda kutenga umota, Haleluya. Ndochinja kana chitsagazo. Ndipana wachihombe. Haleluya. Chihombe zvasanangurwa chokwadi kuti chihombe. Nyoka iri pana basi nyoka yekutamba nayo nyoka hombe. Akasika nyoka. Zvakaita sei? Kakura.
tokumbira vanhu munyarari. Headmaster. Tell her now. What is part under by Beauty Friday Joram Siri Moses. Pandasvika pano ndichikumbira ndichibvunza mweya wanditaura kuti une musha wamawaka musha wemukapwanika musha ndizive kuti mweya ndozvauri kumutaurira musha wamapwanya iwe ndouri kuchengetera zvinhu uri kupi pano baba ndo pari kugara zvirombo zvatiri kutaurira pamapwanya ipapo mweya ndozvaunitaurira zvirombo izvi ndo pazviri munzwisa baba tikange zvichipatunura wana pavanobva pano anenge atotakura nemhepo ipi nemhepo iyo saka imimi headmaster ndimi unotoziva kune musha wenyu handiti sabhuku vanosimudza chi dhishi monanga kune musha wamakapara wamakapa musha wacho uri kupi ipa sumudzai tiende tikuteeri vanhu vauya neuwandu hwavo kuti vange vachiedza kakugadzirisa chikoro chavo. Ndofunga pari zvino mashoko atanzwa ndekuti varairidzi varamba kuuya pachiitiko ichochi, uyezve hanzi kumusha wakapwanyiwa ndokunese, ndokwatasvika pari zvino.
Pari zvino katasvika pamakomba ematoilets akapwanywa kare. Zviri kunzi mweya wataura kuti ipo panoka ndipo pane zvinhu zvese zvanga zvichitaurwa nevabereki. Sekuona kwamuri kuita makomba ndiwaya, asi muri kuratidza kuti mukati memakomba hamuna chirimo semaonero atiri kuita isu nemazisoka enyama. Yamuri kuona iri kumwaiwa iyo isalt, munyu. Ndokumbira musandipusha. Plus ndokumbirawo munyarare. Parunyarara yuko. Ndofunga sekumaonero amuri kuita pamufananidzo pari zvino tiri kuona jira dzvuku, asi patanga tichimbotarisa hapana chatanga tichiona. Papinda munhu waMwari imomo taona awana jira dzvuku, mvura yaari kutora iyo ari kumwaya imomo. Tunduana babo. Musandipushe wedu.
Jira dema rambotaurwa nezvaro mariona hari tsvuku yanga ichitaurwa taiona uyezve andofunga semanzwiro amaita payaka zvanzizvo panenge paine jira dema, pane hari tsvuku, pane zinyoka, zvese izvozvo tazviona zvichibatwa kusaziva manje kuti zvinhu izvi ndizvo here zvechokwadi zvanga zvichikonzeresa mbonga mupopoto yanga ichiitika pachikoro. Ndofunga muri kuona vanhu neuwandu hwavo vari kumhanya kuti vachinoona zvinhu zvaburitswa ipo paya. Ivimbo yedu iswe Drumas Media kuti kubatwa kuri kuitwa zvinhu zvinoreva kuti pano pachikoro pachazenge pava nerugare. Ndo vimbo yatinayo. Masawada ubatongokara ukoye masawada ukwaza wana chura wana sadaro Kirosi, netawa manini, goya kwana iwe, andei, goya kwana, kena bachani futi, unomwacho, kapata patongokara, bachani, unokuruwacho. Yes, nene, shumani, unetikoni, tibisi, kapata pano, kena futi bachani, ukana matisha.
kuchika kwemakore pasina mhondoro taitaura chokwadi asi nhasi uno vana makombe nevana madziva vakomborerwa nzvimbo yedu yakuwanika zviwanika zvama zvakasipikwa nokutendai zoru ramai mukabata pamukabata. Zimbabwe chatikade kukuzivisai pari zvino ndechekuti mweya uri kubva muhari imomo wakanyanya uri kunhuhwa zvokuti kana muri kuona TV muchidya dai mweya wasvika ikoko kwamuri maikwanisa kunge muchinzwisa kuti nhau yatiri kutaura nezvayo yakamira sei. Icho chinenge hatisi kuziva kuti chii asi tine mabeads ine ring zvakare. Nyaya yemaring iyaya yatakakupai yekwamurehwa iye tasangana nayo zvino kwamutoko. Andofunga pavidhio ratakakupai mushure makaona muclass muine ropa ranga rakaiswa kumadziro. Hari iyi ine ropa saka zvabva zvatitsanangurira kuti ropa ratakaona muclass raive rabvepi. Ndofunga maona zvaitika, nyoka dzataurwa nemaprofita akasiyana siyana dzaonekwa, jira dema raonekwa, hari neropa yaonekwa, zvese zvanga zvichibatwa pamweya. Ndoziva vazhinji patinoburitsa nyaya dzakadai so havabvume kuti zvinhu izvi zviriko, zvinenge zvichinzi inyoka dzavo maprofita, ihari dzavo. Asi ukazotarisa mamira zvakaita panga pachibviswa hari panga pachiratidza dzane nguva dziripo. Izvozvo isusu tisiri vemweya chedu kutarisa chete, hatina chekutaura, hatina chekuwedzera, hatina chekushomekesa. Asi ndo zvaitika patongogara. Makanzwa paya kuti varayiridzi vakanzi vapa livhi vakubviswa pano pachikoro vachienda kune chimwe chikoro. Asi vabereki zvakare vakataura kuti hongu vangaende kwavari kuenda ikoko, but iproblem iri kuenda ikoko dai problem iyo yangopedzwa, dai vauya varayiridzi ava zvabviswa zvavainazvo vochishanda vakasununguka, chero kwavanoenda vaikwanisa kuita basa ravo nemazvo. Ndonhau yatanga tinayo mhuri yeZimbabwe. Vanozvibvuma bvumai, vasingabvume rambai, chedu kupakura chete zvinenge zvichitora nzvimbo munyika yababa. Vanondidana vanonditi Andrew Neshamba, uye zvekusubscribe ndo kwatinokukurudzirai. Ngatsakanei bude zvimwe zvirongwa zvacharamba tichikupai. It's bye for now. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu.
ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Oh,